Hello guys, togashira mchongo chenyu chama secret na conversations tadzoka zvakare nenyaya dzenyu nezuro ndakauya ndikasama kurekoda first episode patiri rapera moto ndobva ndacharger after 1 hour ndadzoka zvekudai patiri rina moto ndikangoona kuti zvinhu zvacho amene kuti zvinoda kuti ndiite sei but nhasi tadzoka. I hope you guys are okay. Alright, regai tipinde myedu. Vatete makadi please hide ID. Ndini uyo ndainge ndatangawo kuita zvekuenda kuTanzania ndichinohodhawo nevamwe vana upenyu wainge wambondiomera. Ndakatanga kuenda mazuva azvainge zvichitrenda pasocial media izvo zvekuenda kuTanzania a few years ago. I remember pane musikana aiposta kuti unoda mari kuenda kuTanzania plus unofamba sei. Ndakaita ushamwari naye paFacebook ndikatanga kutevera mavideo ake ose aitaura zvekuenda kunohodha. Mari yangu yakazoti yakwanawo ndini uyo ndakakwira basi ndakananga kuDar es Salaam. One chinhu chandakadzidza muno muZimbabwe ndechekuti upenyu hwakaoma and if you don't do anything about changing your life no one will do. Isu semazimbo tinokuza mari. Respect is given to those vanoratidza kuti life yavo yakarongeka uye vane mota uye vanopfeka zvakanaka. Iwo mutsa une vanhu kufamba unotozonosara wasvika kudestination vanhu tatova hama neshamwari. Kwa iro rwendo rweTanzania rusi rupfupi zve ndipo pauchanyarara kusvika kupi. Ndakaita ushamwari nevasikana vairatidza kuti vainge vane ruzivo mumafambiro ekuenda kuDar uye zvese zvainge zviri bova tete sevanhu vainge vaita mazuva murodhi. Patakazosvika ndakafara kuti ndomborarawo ndostretchwa makumbo. Koiko kurara 3 days mubhazi it's not easy. Apa ndainge ndisati ndambotravela out of the country. It was my first time saka ndakasvika makumbo angu akasvimba. Takasvika paya ndokurarawo. The following day kwakumuka ndobva tafamba tichiona kuti tora zvipi ndosiya zvipi. Vasikana vaya vakaratidza kungwara and my first trip was a success. Takadzoka neorder. Vasikana vaya vakandiudza kuti ivo vaitengesera kuside kupi. Ndakava nekuimpresswa nebasa ravo uye neconfidence dzavo. Ndaishuwirawo kutamba nevanhu vakadaro. Vatete ini mulife mangu ndainge ndisina shamwari dzainge dziri streetwise sevasikana. 2 weeks later ndainge ndichiri nestaff rangu zvaisatengwa kuti nditi ndaive nejambwa okuti nditi makastoma ainge asati ajaira okuti nditi ndaitadza kutengesa. I don't know, or maybe I had bought ugly clothes. Pamwe taste yangu was not that appealing. I don't know. Asi ndainge ndaudza Saru, one of those girls wandakafamba naye kuTanzania, kuti kana vodzokera kuorder vasazondisiyawo. Foni yakapinda zvikanzi handei takudzokera. Ndakashamisika usingaiti kuti order ravo rainge ratopera. Ndakaudza Saru kuti nina had only made 5 sales out of mabag matatu. Akati it's okay, ndaizova joina pa next trip. Vakaenda vakadzoka zve ini ndichiri ngotatarika neorder riya. Ndakaudza Saru kuti mari ikangosvika 2000 ndaizova joina. 3 months later ndainge ndingori panzvimbo imwe chete. Saru akapinza phone akati handei. Ndikati vakoma ina handisati ndakwanisa kuenda. Saru akati aizoda kundiona face to face kana ndainge ndine nguva anyatsonzwa kuti dambudziko rangu rainge riri papi. We met kuSemilevi village pane imwe restaurant. So vatete to tell the truth inini life yema restaurants ndaisaiziva zvekuti chero pandakanzi ndiode ndakatoshayiwa kuti ndoda chii. Ndaingozivawo zvekutengawo mafresh chips nechicken ndobva ndaendawo kumba. Saru ainge ari musikana akareba ane ganda rakatsetseka. Airatidza kuti kwaibva kwainge kunika life. She told me to loosen up the order food yandaida iye aizobhadhara. Ndakaita sekudaro. This was my first time meeting kubva paya patakaenda kuTanzania. Ainge akasenga begi rairatidza kuti ndere mari asi ndakazoziva zita raro kuti yaive Louis Vuitton. Akandibvunza kuti what was the challenge. Ndikamuudza dambudziko rangu. Vatete musikana uyu ainge akageza. Paya patainge tiri mubhazi aisaratidza kugeza kwake asi on this particular day ainge akapfeka wig ino yakareba yaiyerera kunge mvura vainurira mari. Ndakazoziva kuti aishandisa anonzi madesigner perfume. Vatete zvainge zvasiyana needu ekuAvon dzatajaira. She paid and divided attention to me kune zvandaitaura. Airatidza imwe class yandainge ndisati ndamboona. Ndapedza kutsanangura machallenges angu and why I had spent 3 months in stock. Akazongoti ndaifanira kuenda kuna sekuru vakavabatsira iye neshamwari yake. To be honest, I come from a very Christian family and mudzinza rese ndakatanga kuenda kun'anga. Ndini uyu tapedza lunch. Saru akati she would contact me kana kuda ma passport details kuti atenge ticket. She just liked me from that trip. Uentese ndairatidza kuva shamwari yakanaka kukava kutaura kake ingadai
ndakasiva. Patakabuda murestaurant ndainge ndofunga kuti kombi ndokwirira papi nekuda kukasika kuda kupinda mutown traffic isati yawanda. Sara akabva ndibvunza kuti uri kuenda nedirection ipi, ndikamudza. Akati ndiko kwaaidarika nako, saka aizondipa lift. Kusvika pamota pake kudai yainge iri ino Mercedes black. That car was immaculate, very beautiful. My latest model iwawo. Ndakavhunduka. Yakukwira bhazi kwainge wakwira hako, asi vasikanava vainge vagere mubvu. That night I didn't sleep. Something was off. Kunyatsoona kuti Mwari vaizama kundiratidza kuti this was a wrong turn. Asi ndakasisa zvitanda munzeve. I was excited kuti ndaizonoonawo sekuru vaizondigeza munyama vondipa mushonga welucky. A few days later, I found myself ndiri mundege for the first time. Takananga kuda. Ini naSaru na Tafi. Tafi told me kuti kubva paya 3 months ago, their lives had taken a huge transformation because the previous month ndasanga nawo vainge vagezwa munyama nasekuru vandaizoona. Takasvika same day. Zvinotoshamisa kuti that same day kuseno I was in Harare. Asi rakazonovira ndava kuda. Vatete vasikana vaya vainge vasingatye kuburitsa mari. I noticed a few changes pama behaviors avo. The following day, Mambakwedza takamuka and drove a few kilometers out of Dar. Vasikana had hired a car. Ndainyatso compare and contrast these girls. Vainge vorarama life yetop billing as compared to the first time I met them. Takasvika kwasekuru. Hanzi process yaifanira kuitwa zuva risati rabuda. Ndakasvika kwakurondedzera dambudziko rangu rechirungu. Paiva nemuturikiri aisa kuSwahili. Sekuru vakaburitsa imwe nyama yaita kunge liver, so asi kwekupedzisira kwacho kuchiita kunge kumanyowa kwemunhu. Nyama iya yakanyikwa mvura yaipfungaira utsi. Wakaitaurira waifunga kuti mvura inodziya kozi yaibuda utsi. Asi ndakabva ndanzi ndigeze maoko uye nekumeso nemvura iyi. Uye kana ndapedza ndotora nyama iya ndoipfeka kusasuku. Kana ndapedza ndodzorera nyama iya kwavari ndogeza nengo yangu. Mvura yese iyi ndaisazofanira kuirasa, ndaifanira kuvapa sekuru. Ndakaita sokudaro. Ko ndaizivei kuti ndasiya DNA yangu mubhaketi? Ko ndaive ndapa DNA yangu kuna Satan? Ko ndaive ndaitei naivedwe? Nothing much was said. Ndakanzi ndaisafanira kuona vanhu vakafa uye ndaisafanira kuita murume anondiroora. Ndakamboda kubvunza kuti saka lake haride munhu anoroorwa, ndikanyarara. Pavanhu vakafa ndakabvunza zvikanzi yes, they bring a bad spirit, bad lucky, kana kuti a repelling spirit. Semunhu ainge apiwa mhiko dzakati wandei. Ndakangobva ndiri confused and literally I knew kuti ndainge ndatoita dhiri naSatan. Chinyama chiya ndaifanira kuenda nacho and every day ndisati ndanotengesa ndaifanira kuwaipa kumeso netumvura tondaizotora mubhodhoro rine nyama iya inoita kunge liver, kunge kushure kwemunhu. Vatete ndakanga makutaura kuti pandaigeza kumeso mvura yainwa kunge poo. Ndakazoti ndabva paya ndikabvunza vasikana vakati sekuru vainge vataura kuti mari inodaniwa nepoo. Poo inoita kunge magnet, ndosaka uchiti ukarota uri muchimbuzu uri pane tsvina unozoita mari. Kubva zvandakadzoka kuTanzania ndakatanga kutengerwa zvekuti vhiki rakazosara rapera oda yangu yapera. Vatete everyday makuseni ndaipukuta kumeso nemvura yaibva mubhodhoro riya. Smell iya was much better the whole first year. Gore rakatevera zvainge zvoita kunge zvava kuwedzera kuora. Aiwa, business wise ndaitengerwa zviya zvokuti ndainge ndava munhu anogara ari busy, makastoma achiita kunge masvosve nemarara. Upenyu hwakachinja. Aiwa, ndakatengawo imba mhiri kwaSamora. Ini naNaSaro tainge tava matop shutter. Ndakapinzawo Mercedes yangu kwete from Japan but from UK. Ganda rangu rainge roratidza kuti cash iripo asi murume hapana kana umwe aindichoka up to today. Asi from that day I came from Dar. Mumba maisagarika mainge mune heavy presence, kunzwa kuti munorema uye kumuka kuseni nengo yangu ichiratidza kuti yanga ichishanda zvisiri zvekufungira. Pamwe pacho unotomuka kudai hurume uchierera pachitsva changu wakachenuruka kuti mbo. Vatete one day bhodhoro riya rakatanga kuita senge rafementa so makuseni. When I left rairatidza furo. Pandakapukuta kumeso as per routine, smell yacho was way too much. Manheru ndakati nchingodzoka kumba bhodhoro rakabva ravhurika nepressure. Kuita sekoko yachukuchudzwa iye. Chivharo chacho chakawira uko. Ndakatora chivharo. I closed the bottle. Kwakazosara kuedza amai vangu vashaika. When I received the phone call, ndakamanya. Unoza kuti emergency kawira amai vako unokangamwa zvese. Ndakamanya
kunosvika kudai ndakavawana vachingobuda furo mumuromo vainge vatoshaya vakafukidzwa kumbese. I had forgotten zvese zvemukuzviya kuti ndaisatendera kuona munhu akafa. Vatete kubva ipapo my life was never the same. Kushopu kwakangotanga kunyarara, mota dzakatanga kufa. Ndipo pandiri ndakanzi dead people bring bad luck. I was not supposed to see. Ndiani angaignore mai nyakutumbura kana vanzi vaita emergency. Kudzokera kwasekuru vaya ndiri kuzesa. Ndiyo nyaya yangu. Right. Pane TikTok yandakatumirwa nemurume chaiche akanditi kwai ndarohwa nenhamo ndokumbirawo ndipe nhamba dzeng'anga. Ndikati handina kupindura. And I will not respond. Why? Because ndinoziva magumo azvo. Hanzi magumo acho hana tariro. Magumo akaoma, and I don't want my name kuti ringe richisanganiswa nezvinhu zvakadai. Handitka. Right, regai tipinde munyaya inotevera tazvinzwira toga neyekutanga. Alright, makadi tete nyaya yangu ndeyekuti ndakada nemwe mukomana mazuva ndanga ndiri kuZimbabwe. Saka nemukomana wangu taiwirana zvekuti so I had to come to America kuti ndiite zvechikoro, ndiite masters yangu. Iye akaita bachelor's degree, so the plan was kuti iye ateverewo kuno kuzoitawo masters. Mukutevera kwaizoita kunoko ndaizomubatsira mari dzekuita mainterview. Embassy kuZimbabwe ikavharwa, ndikamubetsera kuti aende kuSouth Africa kunoita interview. Zvese izvozvo ndichimubetsera the process, even mari dzema-application I would help him. Then iye akashaiwa visa, zvakabva zvaramba. Ndipo pakabva pavhara embassy kuZimbabwe. South Africa zvanga zvakutonetsa, ndiko kukoniwa kwakaita kuuya kuno. Ndokubva tawirana kuti let's try to apply to Canada. So ngatichatei. We had an agreement tikachata. Vabereki vasingazivi. That was so wrong. Ndakatokanganisa ipapo. Ini ndakatoenda kuZimbabwe vabereki vasingazivi. Mari dzese idzi ndaishandisa mari dzangu. Haana kuburitsa mari yake kuti ndiende kuZimbabwe ndinomuona kuti tigochata. Tachata paya takabva tatanga kuita zvinhu kuti tikwanise kuenda kuCanada. Munhu akabva ati handichakwanisi kuramba ndichiita the processes. You are supposed to come back. Apa tachata, the main reason yekuchata was kuti tikwanise kuti iye azokwanisa kutevera kuno kuAmerica kana kuti tikwanise kutsvaka imwe nyika yekuenda. Ndokubva atanga kuti zvinenge zviri kuramba kuti nditevere, handichakwanisi kuramba ndichibudisa mari yangu kuti ndikutevere. Plus as a man unofanira kuteerera madreams angu. Ndikabva ndamuti hazviiti kuti ndidzoke kuZimbabwe. The reason yandakawira kuno kuti ndikwanise kuchinja life yangu ndigovawo neramangwana rakanaka. Zvinozobatsira ini nemhuri yangu. Ndipo patakazotanga kunetsana ipapo akatanga kundiudza kuti kana usingakwanisi kuuya kuno then it means unonyanya kukoshesa izvozvo kudarika kuva neni. So tanetsana paya ndakasvika pakuudza vanhu vekumba kwavo cause ndainge ndakaintroducewa kufamily. Vanhu vekumba kwavo vakati hatina zvatokwanisa kubatsira, wakachata nemunhu anga asina kukuroora. The only people vanokwanisa kubetsera vanhu vekumba kwenyu. Ndikabva ndaudza sister yangu, ikaudza brother yangu ikabva yaudza vabereki vangu. Then vabereki vakabva vadaidza mukomana uya kuti auye. Vakamubvunza kuti why makachata tisingazivi. Akabva apindura kuti zvinhu zvakaitwa between two ma-adults hamufaniri kupindira munyaya iyi. Tese tiri over 18, it's a decision yakaitwa nevanhu vakuru. Pakabva paitwa kuchinjanwa mashoko. Akatanga kutuka maparents angu. He said a lot of stuff. Achitaura zvimwe zvinhu zvekunyepa. Pandakauya kuZimbabwe takabva taenda kuvacation. Mari yatakaendesa kuvacation, I'm the one who paid. Taigara muBnB Marare, I'm the one who paid. My expenses ese, I'm the one who catered for. Atuka vabereki vangu takabva taramba. Akataura zvinhu zvekunyepa pamusoro pangu. Ndanga ndakamutengera iPhone 15 pandakaenda kunomuona kuZimbabwe. Singazikanwi nevabereki vangu. After that ndanga ndamukweretesa mari yangu inosvika $3,000. He never gave me back my money. Anga akati akuda kustarta business. Ndikabva ndanzwisisa umwe wangu semunhu wandaiwirana naye. Ndikati rega ndibatsire umwe wangu. The agreement was kuti anondipa mari yangu. But pamari iyoyo akangokwanisa kundidzosera 200. After that divorce, I'm the one who paid for everything. My expenses ese kubhadhara maloya kuti vafambire sezvo ndiri kunze kwenyika. A lot happened kusvika divorce yacho yaitwa granted. So chandoda kutaura ndechekuti ini ndakasiyana naye, he's dramatic. Ndakati mari iyoyo asina kukwanisa kundidzosera, ngaagare nayo. Mwari ndiwo vanoziva zvekuita naye. Handina kubvira ndamubvunza mari iyoyo. God knows what he would do with him. Mwari vachamupa reward yake, but advice andoda kupa in life munhu dzidza to seek advice kuvabereki vako. Those people want the best for you in your life. Hapana mubereki anoda kuona mwana wake achiita zvisizvo, and there's no way
yavanokupa wrong advice nekuti vanokushuvira zvinhu zvakanaka. Usaita zvinhu zvisingazikanwi nevabereki vako, zvinhu zvisina kuiswa mablessings nevabereki. Don't you ever think chinhu ichocho chinobudirira. Never. It was a lesson to me. Ndakatora kurwadzwa ikoko sechidzidzo. Mukomana iye ndaimuitira zvakawanda. Hapana chaakandiitira murelationship yedu. I was the one I eat a lot of things. Kumutengera hembe kuti munhu wangu aratidzike. Ndisina basa nazvo, ndichiti chakosha rudo. But this is what I got in return. Munhu anokutukira vabereki asina kana respect nevabereki vako. Whether mubereki wemunhu akutadzira sei, hauna right yekuvhura muromo kuti utuke mubereki wemunhu. Ndonya yangu Tete mozondiudza kana maposta. Vasikana muma relationship umu ndoda kungotaura kuti don't take the lead. Anditi hapana chinhu chakashata pakubatsirana kuti I also wish you the best, uya uite masters, but do you see kuti I did a lot of things. Relationship yose munhu anga akabata, the person who wore the pants was the lady. Ndiye aibhadhara ma-expenses ose. Zvese chero dei vakazoinda mukomana, chero dei akazobudirira, wotoona kuti Mwari akadoramba kuti zvibudirire, because waizoti wasvika ikoko waizoita imwe ati break isingaiti, because munhu unenge wamuunza, wainda out of your way, zvese wazvisponsor usvika ikoko kurasisa. At some point people they say, alright, munhu ari musituation haana mari saka rega ndimubatsire, but ndinoda kungoti vasikana, don't take the lead in the relationship. Kana munhu ane chido chaicho anoita zvaanofanira kuita. Haungati it is very arrogant. Waenda kuvabereki, kana wasvika kuvabereki zviise pasi. Kana takakanganisa tiregererei wonyarara. Kwete kuti muda kundijairira imimi, wotosumudza voice uchimisidzana navabereki. Zvinhu zvakashata. Handiti ngatidzidzei kurespekta vanhu vakuru. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hai Tete, ndiri kubatikana nelife yangu. Zvakaitika ndezvekuti ndakakura ndichigara nasekuru. Mai vangu vakashayika ndichienda grade 4. Baba vakafa ndiri mudiki handivasimi. Ndakasiyiwa maoko asekuru vaiwirirana namai vangu panguva iyoyo. Mai vangu vachiri vapenyu, maholidays ndaiwanzoenda kuHarare. Saka pane vamwe sekuru vaiwirirana namai vangu, vaindida usingaite. Saka mai vangu vakaona relationship yangu nasekuru iri right, vakabva vadecida kuti vandisiye mumaoko asekuru. Ndasara kudaro vakasiyirwa business right amai vangu kuitira kuti vazosara vachindichengeta. Kuti pandinosvika grade 7 ndoendawo kudhorobha vondidzidzisa basa rekutengesa, ndizvo zvavakanga vabvumirana. Sekuru vaigara vasiri around, ndaisara nemudzimai wavo. Kubva pakafa mai vangu handina kubhadharwa chikoro. Mai vangu vanenge vaiziva kuti vachafa, vakatenga mauniform mahombe ari 2 mapairs nebhutsu. Ndizvo zvandakasvika nazvo grade 7. Mbuya vangu vaichibata zvisina kunaka, taitambudziwa. Ivo vaimuisa uye vane mwana mucheche, saka vaiti ndivo vanofanira kudya, vobva vapa nemwana wavo isitora ratisina kudya, vachiti hapana chikafu. Dzimwe nguva tairarama nemuchero kana makoko esadza. Vaiti vakadira mvura yavanenge vageza maoko mupoto zvonyorova. Taibva tashiya makoko aya nemunin'ina wangu. Kudyawo taidya apo neapo. Tanga tiri vana, taipiwa punishment yekunyimwa chikafu kana tikaita musikanza. So ndakakura and handina kunyora grade 7 nekuti ndaidzingwa. Rimwe gore ndakaposa ndarepiwa ndichinosakurira mabhuku. Mukomana wacho akandibata mazamu, but nenhau yekuti yaiva road yaipfuura nevanhu vakawanda, akabva andiregedza akandipa mabhuku angu. Hapana wandakaudza nekuti hapana aiteerera. Pakazoita vamwe sekuru vakandinzwira tsitsi ndavaudza kuti tiri kufa nenzara. Vakabva vati ndiende ndinogara kumba kwavo, vakandibatawo zvakanaka. Vakabva vanditsvakira basa pane imwe pamba. Ndanga ndiri kuma 12 years ikoko, ndikashanda vachinditengera hembe. Chandaida kuwana chikafu nekugara zvakanaka. Ndikabva ndazoenda kune imwe hama yamai ndichishanda ndichibhadhakwa. Ndikabva futi koko ndaita zvekutiza nekuti vaida kuti ndidane nemwe mukomana kuti andoroore. Apa ndanga ndine 15 years. Ndakabva ndatsvakirwa basa nemwe mukadzi rekuHarare. Ndikatanga kushanda. Main nyaya ikundiremera ndeyekuti ndakaunganidza mari yekuti ndivakire guva ramai vangu nekuti vakandita vana mari yavanokwanisa kundipa. Vakati zvinhu zvakasiyiwa namai vangu zvakarohwa netsunami, ndikangonyarara. Ndakabva ndazowana baba vevana vangu ndikagara nawo. Tikasiyana after vana 2 after 10 years. Murume uyu aitora advantage yekuti handina vabereki. Ndaida kusiya marriage pandakaita mwana wekutanga, but ndakazoita wechitatu nemistake, saka ndakabva ndagara. Murume aindishungurudza achindirova, dzimwe nguva aindisundizira kubva pamubhedha ndichinowira pasi, ndikabva ndazobuda marriage yacho.
ndakabva ndataura nana sekuru kuti ndoda kuvakira guva ramama. Vakati wagona muzukuru. Iyo hamene kuti sei vanga vasina kuvakira guva rehanzvadzi yavo, munhu angavasira business. Ndakabva ndatumira mari kuna vamwe sekuru, vakabva varega kuudza vamwe kuti ndatumira mari inokwana $120. Vakabva vaidya. Hamene kuti vamwe vanhu vanofunga sei? Vanofunga kuti mari inonongwa here. Ndakabva ndazoenda ndichida kunotenga stand yangu kwamuriwa. Ndikabva ndazobvunza sekuru kuti makavakira here guva? Wanikwe havanawo, vachiti mari yakanga isingakwana. Ndikabva ndanyarara sezvo ini ndiri munhu asingadi zvekutaura. Ndakabva ndachengeta mari imwe yekuvakisa guva ramai vangu, ikabva yabiwa futi kumba kwandaigara. Ini ndoda kuvakira guva ramai vangu ndega kuti zvinhu zvindivhurikire. Nyaya iri kunyanya kundirwadza Tete. Ndakataura namainini vangu, vanova ivo vakandibatsira kutenga stand. Pakutanga vaita zvakanaka, then vakazotanga kundiroba. Ndichiti it's okay as long as basa rangu richifamba. Ndikaenda kumusha kunoona imba, ndikawana yapera kuvaka, asi pane zvinhu zvainge zvakashota. Ndikatanga kushanda ndichitumira mari yezvinhu zvanga zvakashota. Ndaingoramba ndichitumira mari ikasvika about $2,000 kumusha. Apa imba yacho haina kuitwa zvaifanirwa kuitwa. Ndikurwadziwa kuti kuita nerera imosva here. Ndakazama kugadzira guva ramai vangu zvikaramba. Ndikati ndivake imba ndigogara nevana vangu. Ndikabva ndatsotswa mari yacho. Zvinoita Mwari, pane murume akakumbira namba dzangu kuna mainini vangu achiti anoda kuroora. Saka mukutaura ndakabva ndamuudza zvestand yangu. Akabva anoda kunokuona, akabva aenda. Tete ndakanzwa kupera simba ndichitumirwa video kuita kunge ndichastroka. Zvinhu zvese zvandakatumira mari kuti zviitwe hazvina kuitwa. Ndakabva ndaenda kumusha kuti ndinozvionera, moyo wangu ukarwadza. Tete, mabasa atinoita anorwadza. Ndinoshanda zvekuti ndigadzire ramangwana. Ndaiti zvemarriage zvaramba, regai ndite zvimwe. Vanhu vacho they treat me zviri bad. Apa ndaifara kuti ndawanawo mubatsiri. Ndo nyaya yangu yandinayo. Ndotaura kuti pada ningafila better. Ndakabva ndabvunza kuti nai mama, munoda kuti ndinoshanda futi. Dai maiziva kuti kwandinoshanda I struggle. Ndikabva ndati ko dai ndakauya ndichida kuzogara pano maidi. Vakatanga kuexplaina zvisinganzwisisiki. Ndikabva ndavabvunza kuti munoda ndishande futi here? Vakati aiwa, mari ndinayo. I called ndichivaudza kuti imba ipere nekuti kuno hakuna kumira mushe panyaya dzemusi wa30 idzi. Vakabva vatanga kuti ndikurwara, mari yacho handina. Vanhu vari kuti ndisiyane navo, pandosiyana nazvo sei pasina pekuti ndigare kana ndabva kuno. Hameno hama waidzichida kutora advantage. Tete, ndiri kuremerwa nenyaya yekustand kwangu. Ndoita sei nenyaya iyi? Ndiri kurwadziwa, ndogara ndichirera maconfession enyu. Muise nyaya yangu ndigonzwa mafungiro evamwe. Ndokumbira kuti mundibetsere necounseling kuti ndodini, nekuti dzimwe nguva ndikazvifunga ndotanga kuchema. Ndine chigumbu nasekuru vangu futi kuti dai vaisakwanisa kutichengeta, vakataura mai vangu vachiri vapenyu. Zvimwe zvinhu zviri kuitika mulife mangu handichazivi kuti inyaya yekuti guva ramai vangu harina kuvakwa here nekuti marelationship ndinotrya but zvinoramba. Wari handinayo ndeyekuti ndikamiswa basa ndopinda pai. Ini ndanga ndagadzirawo musha wangu. Umwe munhu abva asarudza kudya mari, hausi utsinye here? Utsinye. Handizi kuti tinozvo vanhu vakaita sekana munhu atumirawo mari if they entrust you. Guys, being entrusted, munhu akati obata nepapa ndivakirewo ari kukutrust. Ko why do you take advantage modla mari dzavanhu? Mozviitire izvozvo. Handimozviona imba anzi yange yapera kwakwa but pane zvinhu matouch up anenge achida kuitiwa. Wotumira $2,000. I think time yacho vakatotumira inenge iri value about 40,000 rand. I know kuti 2,000 maybe kuZimbabwe ina kuwanda handisiyo yangu. Kuti unemuchiti aka 2,000 kashoma but 40,000 is a lot of money. Pane rate parakatomboshwa kumana 20 uko. Saka yaidowa 40. I remember last year pandaitumira mari yekumba. I've been there also Heidi. I am actually there. Yekuti unotora mari wopa vanhu kuti vagadzire imba. Imba yacho yotoitwa majokosi. Ufanira kutanga kutsvaka zveimwe mari kuti utangidze panyuwani. And the most painful thing is munhu unogona kuentrust a family member chaiye yokudlira mari. Unogona kuentrust a contractor chaiye oita zvisizvo. Guys, muri vanhu vasingatyi mimi ndozvandinoona. Vanhu vanodlerezera vamwe muri vanhu vasingatyi. Muri vanhu vasingatyi and you are very selfish human beings. But ndakuudza hamuna kwamunoenda nekudlira vanhu mari dzavo. Whether uri hama yapiwa mari, whether uri contractor anoita majokosi nebasa rake, you're not going anywhere. Because hamuzi kuti how do people struggle. Muchitadza kudeliver basa renyu. We see you, we know you.
a good name is better than zvese zvemagoridhe. Right. Regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya dzanhasi dzacho dzakati wandei, but I think ndichadzikata. But pandinozoningirikira imi hamudzoki kuzoona ndozvinobhova. Rega, but I will just try. Let me see. Vanhu vakambopuwa pressure nesociety. Gather here ndine nyaya nemi. Vanhu vakanga vava pamuromo wemunhu wese kuti avatsikombi, akomba sederere rechipodze. Shamwari dzako dzawaitamba nadzo dzakukunyururudza nekuti vanenge vachikuona se-threat kumamarriage. Ndainge ndatoti zviri kundiramba vatete kusvika umwe musi wandakasangana naBrian. Kwaida kutonaya ende mazodono emvura aingotanga kudona achiita kunge ari kuda zveWorld War 3. Asvika achidona zvinekakundi ataka paskin pangu. Apa kana kombi imwe chete yaionekera zvinhu zvacho. So manje ndikanyorova kudarika apa. Hapana vaizondikwidza zvakare nekuti ndinenge ndanyorova kuti daba. Batira ndiri pakati pekushushikana kudaro, pakabva pasvika pakamira Range Rover mberi kwangu. Ndikaramba ndakatomira panze ndichitoita amene kuti varoda kuansa foni here. Vatete window rakabva radzikiswa zvikanzi pindai sister. Ndainge ndine 2 options: kuramba ndimire ndichinyorova nemvura yainaya, kana kutora risk kupinda mota yemunhu wandainge ndisingasivi. Ndakasarudza the latter, kupinda mota memunhu wandainge ndisingasivi. Ko ndaizonaiwa. Vatete takabvunzana mufaro, vakandibvunza kuti ndaendepi, ndikataura kwandaenda. Zvikanzi waita rombo rakanaka, ndikuenda nedirection iyoyo, saka ndichakusiya pabus stop pako. Asi tiri mota kudaro, mvura yakabva wedzera kurana zvokuti munhu ainge andipa lift wandakazoziva kuti ainzi Brian akazoofa kunondisiya kumba kwedu. Ndakavatenda ndikaburuka. Pandakada kubhadhara kakoini kandanga ndinako kakarambwa, akaenda ake kwaenda. Kuchine vanhu vane moyo yakanaka zvakadai. After 3 days ndakadochila mumba ndiri kunzwa ndakanzi pane munhu ari kukuda panze nemunin'ina wangu. Munhu upi? Ina handina munhu ainditsvaka. Ndakabuda panze ndikaona aikaka ndi Brian. Hanzi ndanga ndiri muarea so ndati ndipfuure ndichiona vekunaiwa kuti hamuna kubatwa nechirwere chehuku here. Ndiwo matangiro akaita relationship yangu naBrian. Aiva munhu ari fani vatete, asingabhoyi zvekuti kuswera naye waiswera uchingopwatika nekuseka. Aiva kadhila, aitengesa mota dzakanaka. Makore ainge ane 40, imba kuMount Pleasant. Zvese zvainge zvakarongeka. Asi nekurongeka kwake ainge asina mukadzi. Zvinova zvinhu zvakandinetsa kuti asi ainge akasairirwa mukadzi wengozi here. Brian azonditsanangura kuti mudzimai wake ainge ashaya neaccident makore 2 apfuura. Nokudaro anga asati awana replacement. Ende ini ndainge ndatora moyo wake. 3 months down the line, mukomana akapfugama akandipfekedza ring ndikafensiwa chigumwe 1. Tete ndakada kuti ndimboti aiwa tamhanya, akandiudza kuti anoziva zvaanoda. Akandiudza kuti anoziva zvaanoda, and I was the right person for him. Vatete vakwasha vakauya vakaroora vakanyararidza vanhu mumastreet. Hapana kana chikwereti chakasara. Hazvina kuperera ipapo. Brian wakakumbira muchato, ndikapinda mumba nemuchato wakachatirwa kuFormer Mikuzi Hotel. Zvinhu zvacho zvese zvainge zvakarongeka. Ndikafara ndikati minamato yangu yanzikwa, ndanga ndanetwa nekuitwa chiseko chenyika. Munhu wose aingoti Joyce awana murume ane mari. Kutobvunza kuti ko mari inobvepe? Hanzi ndinodhila. Bvuma kudya mari unyerere. Zvetuma question siyana nazvo. Bvuma kuchengetwa. Ndakatoseka zvangu. Asi ndakati beta ndidye mari muupenyu ndichafema kukava kuimba kwemumwe muimbi. Hazvina kupedza mwedzi 3 ndisati ndatanga kuona zvinhu zviri strange mukati memuchato wangu. Friday yokupedzisira kwemwedzi wega Brian aibva pamba oti ari kuenda kwaMutare kunoona masuppliers. Masuppliers acho ainoonekwa usiku ofuma achidzoka mangwana makuseni kuma 4 am. Bhutsu dzakaita kuzara huruva. Vatete ndakatombofunga kuti Brian aiva kuita zvemagirlfriends. Ndikamboswera mufoni make aikangamwa, asi handina kana chandakaona chainge chisiri panzvimbo. Pese paidzoka kumasupplier aya ndaidzoka ndichispoiliwa. Mari, zvipfeko zvinodhura. Ndakada kumbokomplaina kuhama dzangu vakati ndive munhu anochengeteka. Ndisaita unge huku inoti kana yaguta inotsika muchikafu. Mumba zvese zvainge zvakarongeka. Zvekunzi magetsi avakupera zvandaiita ndiri kumalocation ndainge ndisingachazvisivi ini. So pakupedzisira ndakazvudza kuti ndiri kupedza nguva ndichiita wari ndichitadza kuenjoya marriage yangu. Brian ainge ane maconnection.
Ndagara kudaro mumarriage, Brian aingoita system yake yekuti anongobuda pakati peusiku oenda. Umwe moyo wangu wakati shamwari uri kutambwa 10 ya. Aifunga ndakararawo one night neniwo ndaitamba cat and mouse game. Ndakaona opfeka kwava kutora makey emota. Ina achingobuda mudriveway. Ndakaona kuti ndikada kumbopfeka hembe ndinorasa trail yake. Ndakangotora zimorning gown rangu kwakungoriti B pamusoro kwakutorawo makey yangu kwakutevera ndiri safe distance. Ndaizodzokera kumba kana ndaona nemeso angu kuti munhu apinda muna Mutare road kana zvichireva kutevera all the way kusvika kutoll gate, so be it. Vatete, kwandakazoona Brian achienda nako kwakaita kuti ndive curious kuti aendepi. Ndairamba ndichitevera ndiri chimunhambwe ndokuona hai murume wangu direction yaari kutora iri opposite nekwaMutare. Ndikati regai nditevere ndione kwaari kuenda. Vatete, Brian uyo watora direction yekudomboshava. Ina handina kuzomboda kudzokera kumba. Yeah, I knew kuti it was too good to be true. Nhasi ndaizomubata red-handed. Girlfriend chete ine mwana. Asi chakazondishamisa ndechekuti pamba apa paita senge pasingagari vanhu. Painge pakati zii pachiratidza kuti hapana upenyu zvekuti Brian akasvika akatobatidza ndiye malight. Vatete, ndakati nditevere ndikati no man, aida kuzoziva kuti ndainge ndasvika sei. Ndaizouya umwe musi ndoita investigation yeimba iyi. Ndakaita U10 ndikadzokera kumba. Ndaiva ndabata chokwadi chekuti hakuna kwaMutare kwainge kwaendwa musi uyu. Ndaizodzoka kwakachena as usual. Brian akadzoka nguva dzake idzodzo. Ndikabvunza kuti kuva kuri sei kwaMutare zvikanzi kwanga kwakanaka. Ini yeya zvakanaka. Ndakatora key ndikanamira pasipo ndikabva ndanochekesa. Curiosity yakauraya kiti asi ndaida kuona kuti chii chaitika. Ndagadzirisa key ndakasvika kumba kuya one day ari masikati. Ndokuona pambaba panga pasina munhu uyezve imba iyi yanga isina fence. Mumba umu maive mune mapicture evakadzi vatanhatu. Iriwo foto rangu rainge rakaiswa X pakati. Mamafoto vatete ainge akaiswa mamarks aya ataimakirwa nematicha kuchikoro. Pakati nepakati pemba paive neseko rainge rine makendu ered black nepamwe chete nemira. Vatete zvainge zvisingadi kuudzirwa kuti ndaiva pakati peritual zvinhu. Ndakasvika pafoto rangu ndokurubvisa paya paive nemamwe. Ndipo pandakanzwa voice raitaura zvikanzi akupinza muno ndiani wemwana wakasvinukisa. Ndakanzwa mavoice aichema munzeve dzangu, mavoice evanhukadzi. Vatete, ndakabuda ndichimhanya nepikicha rangu. Handina kunge ndaziva kuti kutora kwandaita foto uku ndainge ndatovhiringa zvizhinji. Ndakatsvaka private investigator akatsvakiridza akaona kuti handisiri ni first wife. Brian ainge akaita vakadzi 6 kumberi kwangu vakashayika. Ini ndii ndaifanira kuita wechi7 uye wekupedzisira to complete the circle. Ndipo chokwadi pachakati tiba kumeso kwangu. Brian never loved me. Brian aida kundisacrifice. Investigator wacho wandakatsvaka akandiudza kuti Brian aimbenge akaroora asi madzimai ake ose ari 6 ainge afa zvisina tsarukani. Vamwe vakaita maaccident, vamwe vaingorwara vobva vashaya mufirst year kana kuti musecond year of marriage. Brian aive nesisime kuti imba yaigarwa nemudzimai ainge afa yaibva yapiwa family yemukadzi. Handizivi kuti kwaiva kuvhara muromo here kana kuti yaitova ritual. Vatete, ndakazoenda kuna pastor wamwe wakandiudza kuti ritual yacho yaida munhu wechi7 kuti ive complete. Brian anenge aiva untouchable. Pastor vakandinamatira vakanditi ndidzoke kumba. Ndakasvika ndikaisa foto rangu patable. Brian akaradza kunge ainge afara kundiona. Ini zvekubatwa kumeso ndainge ndisisachadi. Yeye matrips kwaMutare izvo munhu ari kuenda kubhesi yeuromba. Kumubvunza kudai hana chakaramba. Akati kwaisava kuda kwake akatoitwa initiate. Ndakabvunza kuti nani akaramba kutaura. Vatete, akati to destroy the ritual ndaifanira kupisa foto rangu. Asi ndaifanira kupisa panze ndisina kusimira uye ndisacheuka kana ndapedza. Ndakaona kuti murume uyu ane nhema dzakawandisa. There was a lot of secrets dzainge dzakavanziwa. Ini ndakaona kuti zvainge zviri nani kuti ndisenge mabhegi angu ndibve hangu ndiri mupenyu. Ndiko kusiya kwandakaita marriage iyi. Zvakaoma because munhu kana uchimubvunza uchinzi kwai ndakamubvunza hana chakamuramba. Hanzi ndakapenga zvekupenga zviya ndikati manje ndainge ndatora mapikicha I was going to expose him to his friends ndokubva kwandakaita. Saka now unoona kuti zvinhu zvachona even if you want to expose him to his rich friends ndio vanenge vakatomuinitiate and all. But inangu ndongoti kana ukuri kuti uri kuona zvinhu zviri strange handiti kuona zvinhu zviri strange usinganzwisisi pamba pevanhu
kusiya kunenge kwakanaka pane kuforsa. In most cases kana pasina mwana unoziva kuti society yedu unozonzi wakadzoka kumurume i-return soldier chichi, but zviri nani kunzi unzori return, uri return uri mupenyu pane kuti unzori return rakafa. Handiti sataina ndanga ndichida kungoti pane mukomana anditumira munyaya yake ari kuti iye akamboenda kuna stance master achitsvaka rubatsiro. Saka ndichasiya link yeGoFundMe yake. Anzi ane kidney problem, is 19 and ane kidney problem. Saka anoita dialysis 3 times a week. Apa dialysis yake inoita $60 per session. Asikana zvakaoma. Saka ari kuda ari, but now ane medical aid, but ane GoFundMe yake aruda kuti ipushiwe kuitira kuti vanoita uyu yema-kidneys. Handiti saka ndichasiya link, mungoishiya kumastatus, mungoitawo kuti iende kuFacebook, chingoenda yakadaro. Handiti right. Ndokuchenene kuna chirongwa kwamaita nyaya dziripo dzimwe. Chadzoka nemwe episode kuti tigone kupusha zvevhiki rino zvipere. Ndatenda. Bye bye.